Ndapota usati wapinda mumba, kungava kuroora kana kuti kuroorwa, zvinhu izvi unotofanirwa kuti uzviziye. Itori preparation yemarriage kuitira kuti usazorohwa nehana, usazofila disappointed, usazoita heartbreak kana kuti kuora mwoyo, nekuti unenge wakuzviziva kuti zvinhu izvi uchasangana nazvo. Asi kana ndikataurawo zvinhu 1 or 2 zvaunoonawo kuti wadzidza something, ndapota usati waenda siyawo wasubscriber kana kuti siyawo like kuita kuti tizoramba tichidzidzisana mangwana. Ndaakutaura zvinhu zvauchasangana nazvo mumarriage kuita kuti pfungwa dzako dzigare dzakaprepare, dzigare dzakagadzirira zvinhu zvichauya. Number 1, effort yamunoisa muchidanana haisi kuzoramba iri 50-50. Handiti kana muchidanana munenge muchiwirirana muchiisa effort yakafanana, asi uchaona kuti pamucharoorana munhu aimbokutanga muchiri kudanana aikutumira good morning, waswera sei, mumwe wangu uri sei. Muchingopinda mumarriage kune vanhu vanokurumidza kuwithdrawa. Munhu iyeye haachatotangi conservation, pamwe pacho ndiyo wakutomutanga. Even kuronga zvinhu chaiko chaiko kune munhu wekuti anotanga kuregerera zvinhu. So iwo unenge wakutasingwa kuti ndiwo wakuwanza effort yekumisa zvinhu nekuronga zvinhu. Kuinitiata conservation haachatombodaro. Gara watarisira chinhu ichi chekutanga kuti effort haisi kuzoramba iri 50-50 sezvairi kuita izvezvi kana muchiri kudanana. Number 2, zvinhu zvinotera zvandakutaura zvinogona kukusvibisa mwoyo kana kuita kuti usafarire partner yako, asi gara wagadzirira nekuti zvinhu izvozvo zvinotowanikwa ende hazvirambirwe munhu. Zvinhu zvakaita sengonono, kune vanhu vane ngonono dzinorwadza, asi haungarambire munhu ngonono. Gara watoziva kuti unogona kungosangana nazvo. Kozoitawo kurasa mweya pese pese. Kune vanhu vanorasa mweya zvakanyanya kana makarara, asi hamungazoiti mabedroom 2 nenyaya yekuti partner yangu iri kunyanya kurasa mweya. Unofanira kugara wakagadzirira zvinhu izvozvo. Tozouya panhau yeutsanana, panhau yehygiene. Mumweni munhu aigeza, aigara ari smart paaiuya kuzokuona iwewo, asi kana uchinge wakugara naye uchaona kuti mumweni munhu akaswera pamba anogona kutojamba zuva asina kugeza, asi iwe unogona kunge usingazvifariri. Even kurongedza mumba chaiko chaiko, mumweni munhu masocks anomasiya paamakumurira, plate yaadyira haaitora achienda kunorongedza. Unoziva kusemesa kunoita plate yaane chikafu chaakuoma ingori patebho. Asi gara waadjusta wotoziva kuti zvinhu izvozvo uchatosangana nazvo, nekuti munhu anopretenda anotanga ari perfect kana muchiri kudanana, asi wakugara naye zvinhu izvozvo ndo zvauchatanga kuona. Saka iwewo adjusta. Kana uri hygiene, kana uri munhu ari smart, udzawo partner yako, asi kana akasakurumidza kuadjusta iwewo chingorongedza, iye anogona kuzotanga kukutevedzera. Akaona kuti partner yangu haidi zveutsvina, ari munhu anofunga, achatanga kukutevedzera. Asi gara wakangogadzirira kuti zvinhu izvozvo uchazviona zviriko ende hazvisi zvinhu zvekuti ungarambira munhu. Number 3, intimacy fades. Hamusi kuzoramba muchinakirana pabonde sezvamaita pakutanga. Ndozviziva kuti izvezvizvi ukafunga nezvepartner yako, hana yako inotanga kurovera pamusoro, mafeelings achiwandisa, asi hazvisi kuzoramba zvakadaro. Muchazviita mugosvika pakuneta zvekuti munosvika pakutanga kutojambira 2 weeks kana mwedzi. Zvinhu zvaizvai zvinokufina ende zvichatombosvika pakutokufinhai. Gara uchiziva izvozvo zvekuti ukaroorera munhu sex kana kuti bonde kana kuti chimiro asi aine karekta yakadhakwa, chokwadi ndokudza kuti ucharwadziwa ende imba iyoyo ichanetsa kuti imire, nekuti zvinhu izvozvo ndezve 30 minutes asi munenge muine the whole day ramuchada kuswera mese, mune mahours amuchada kuswera mese after maita zvinhu izvozvo. Saka gara waziva zvinhu izvozvo ende gara wakatogadzirira. Number 4, financial pressure inodzima zvese ende inomisa zvinhu zvese. 1, hauiti mafeelings kana mumba musina mari kana mumba musina chikafu ende hamuwirirani, zvekuti munotamba mese muchiita chikudo muchiwirirana zvazva zvinoitwa kana muchiziva kuti manheru muchadyei ende kana vana vachienda kuchikoro. Saka uchaona kuti pachatanga kuita mafinancial pressures ainomisa zvinhu zvese ende munogona kupopotedzana kutanga kunetsana zvinhu zvidiki ingori nyaya yemari chete. Ndo the reason why 1, uchifanira kutanga kutora nhau dzine chekuita zvine mari zviri serious kana uchinge wakuda kuroora. Unofanira kutomeka sure kuti waane knowledge yekutsvagwa kwemari, kuchengetwa kwayo uye kushandiswa kwayo.
2 womeka sure kuti munhu wauri kuroorana naye zvinhu zvine chekuita nefinance, zvinhu zvine chekuita nemari anozvinzwisisa. Nokuti kune vanhu vakangonaka, kune vanhu vari handsome, kutaura pamari apaka vatori neproblem. Saka gara wakangwarira zvinhu izvozvo, nekuti mari inodhakwisa zvinhu zvese mumarriage. Pasina mari mumba hamuna mufaro. Handisi kutaura kuti munofanira kuita mari yakawanda kana kuti kuita mamillionaires, asi kungogona kubhalanzisa kuti kana muchirodya mari yerendi munayo, mari yechikafu chenyu munayo, vana vari kuenda zvakanaka kuchikoro, mune mafuta ekuzora makangosvukira, izvozvo chete ndo zvinhu zvakakosha. Nekuti vatoriko vanhu vasingagoni kubhalanzisa kana kuti vasingagoni kumaintaina mafinancial issues etunhu tudiki tikototo. Kutorodya mu1 room, economics dzemu1 room anogona kutotadza kutodzibhalansa zvachose. Makatorarama upenyu hunorwadza muri mu1 room, munhu achitadza economics dzemu1 room chemu. Saka ngwarira munhu waucharoorana naye ende gara wakagadzirira zvinhu zvine chekuita nefinance. Kozoita chinhu chekupedzisira chandakuda kukutaurira. Kana muchangobva kuroorana, munenge muchibudirana pachena, somuenzaniso iwe wabva kubasa, unouya woudza mukadzi wako zvaitika kubasa kwawaswera, zvawasangana nazvo, maimfanira kutanga kukuudzawo zvanga zvichiitika pamba, vanhu vaaswera kusangana navo, mapedza motanga kutoseka, motanga kutofara. Muchangobva kuroorana munenge muchibudirana pachena pamaconservation enyu. Asi ndati ndigare ndakuudza kuti pamuchatora makore, zvipande zvichiwanda, mhosva dzichiwanda, pane mumwe achatanga kuavoida maconservation. Maybe 1 nenyaya yekuti pane zvinhu zvaari kuwandisa, kana kuti pane dzimwe nyaya dzaasiri kuchada kubvunzwa. Even pasimborina zvipande zviripo, pane varume vaya vekuti anonga achitotya kuenda kumba, anoswera kubhawa, ozoda hake kuenda kumba kumanheru zvekuti anosvika mukadzi arara. Inenge yanyaya yekuti anenge achipuhwa pressure. Muri kuzoti chini nyaya yekuronga zvinhu zviya zvakati chazogadzisa sei, mari yacho tikazoiwana kupi? Nepo iye ari kutoedza zvichitomurambira. Saka mapressures iwawo achaita kuti vamwe vanhu kana kuti partner yako itange kuavoida maconservation. Saka uchaona kuti kubudirana pachena, kutaurirana kwamunoita muchangobva kuroorana hakusi kuzoramba kwakadaro. Pamunoramba muchiita experience, pamuchaunganidza zvipande, indi pamuchaita maissues akawanda anoda kugadziriswa. Saka zvinhu izvozvo chimbozvi-enjoy hako muchangobva kuroorana, asi gara waziva kuti hazvisi kuzoramba zvakadaro. Kana painewo zvandataura 1 or 2 zvawadzidza, ndapota chimbobayawo subscribe button, womboisawo like, kuitira kuti vhidhiyo inoyi ibatsire vanhu vakawanda. Asi ndiri kungoti gara uchitarisira kuti zvinhu izvi zvinogona kuzowanikwa. Pane zvinhu zvamusingatarisiri, kakawanda kacho munhu achida kupinda marriage anongoisa zvinhu zvakanaka mupfungwa dzake, asi pane zvinhu zvinozongouya zvakafanana nekuti shape chaiyo, structure yepartner yako inogona kuchinja. Structure yawakamuchiva nayo haizorambi yakadaro. Kana waida slender, maybe achaita overweight. Kune zvirwere zvinongouya haasisina kunyatsosimba, akuda kutarisirwa, urema, kana kuti urema hwacho hunogona kuuya huri pamwana. Zvinhu zvisingatarisirwi, asi zvinhu izvozvo zvinouya, ende hazvisi zvinhu zvekuti ungarambira munhu. Saka gara wakagadzirira zvinhu izvozvo, nekuti marriage haisi African movie kana kuti maromantic movies amunoona ayaya. Zvinhu zvazvo hazviko. Izvi zvandiri kukuudza kaizvi ndo zvinowanika mu90% yedzimba. Saka chitogara waziva kuti zviriko, ende gara watongoziva kuti uchasangana nazvo. Usazorohwa nehana, usazosviba mwoyo, asi gara wakagadzirira kuadjusta kuti upushe, ufambe nemagiya emarriage. Pauri kuita mapreparations ako ekuzopinda mumba, kungava kuroora kana kuti kuroorwa, gara uchifunga zvinhu zvichitoziva kuti uchatongosangana nazvo, ende ungogara wakagadzirira. Ukadaro hauzovhunduki, ende ukagara waziva hazvizonganyi kurwadza, hazvizonganyi kurema. Tichazoramba tichingodzidzisanawo zvinhu zvakasiyana-siyana nezveupenyu pachannel yangu. Vanoda kuzoramba vachidzidza, morambawo makasubscribe. Ndokutendai kana uchingowateerera vhidhiyo inoyi kusvika pathis stage. Ndokutendai nesapoti yenyu. Maita basa.